Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content chitubu chisingapo chitubu chinonwane munhu wese chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuti ase nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, panapa handina kuuya nenhau, but ndangoya nenhau. Nangoya nenhau yakuti ndikuudze kuti I'm introducing my second channel yakanzi DJ Holly Unfiltered. Ndo iyo yamuri kuona yakategwa patitle apo handitika. Saka ikoko hakuna chinosara, hakuna wekunyara, hakuna wekuremekedza. Tinongorova imbwa tisina kana kumboviga tisina kana kumboviga mupinyu. Saka ndikukukurudzirai mose hama dzangu wepanapa kuti aiwaka endai kamunoona zvinenge zvichiitika ikoko. Just follow channel yakategwa pa channel panapa. Umboita sei waenda ipapo, usakanganwe kusubscribe nekuti ikoko ka ma1 chaiwo hatina watinotya, hatina chekuvhunduka, tinongozvitaura sezvazviri handitika. Ungava hori uri kuitika munyika, aiwa panapa tinombotaura tichisefa but kana taku unfiltered uku kauku aiwa tangotaura sezvazviri. Uori tinotaura chimbavha chiri kuitwa nevakuru tichange tichichikurukura ikoko handitika. Iwezve kubirwa vanhu kuri kuitwa mari nen'anga dzenhema idzi nemaprofita enhema namagaya nevamwe vake ava zvichange zvichifumurwa zvese ikoko handitika. And the good news also, kana iwewe une nyaya yako yaunayo yaunongoda kuti kande mudariro, kana nyaya yako iri authentic, iri yechokwadi, ine umbowo, aiwaka hatikutadze kukutengera kana zvibhodhoro kuti unwewo madrinks handitika. Saka ndinokurudzirai kuti ndibatei panhamba dzangu dziri kubuda pasi apo, and make sure wakaita sei wakanosubscribe kuchannel iyoyo. Wasubscribe kuchannel wombowandudza kuti Holly ndasubscribe kuchannel nyowani, tamirira zvinhu kuti zviuye kana kuti ndine nyaya yangu yandinayo. Ukandipa nyaya yako tikaiverifya tikamhanya nayo nyaya iyo, aiwa ndikunyeperei madrinks kana zvibhodhoro zvinonaya zvakananga direction yako iyoyo handitika. Saka ungava une masecrets aunawo, kanda kuinbox. Hatikutaure zita, tinokuchengetedza, tinokuremekedza. Saka ndonyaya yanga ndangoya nayo zvamanje muri kuona kuti tiri pa new setup, takamuvha kuye bigger and better space handitika. Takukwanisa kushanda, ndichazokupai a tour muchinyasoona kuti mustudio makamira sei, zvinhu zviri kuita sei, zviri kufamba sei. Saka ndo zvanga ndangoti ndingoya ndingodongorera 2 minutes nyaya ndiri kugadzirisa. Ndichiri pakati pekuita setup, handisanda 100% kupedza, but very soon ndendapedza, ndenda kunyasouya nema-updates each and every time handitika, sezvatinomboita ipo paya handitika. Ende usakanganwe futi kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pasi idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti tifambira handitika, ndibate nyaya dzacho toita todzifambira, hatineti handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotera.